right. Zvinhu zviya I think zvinenge zvadhakwa manje kuside kwaWikinero Chivhayo. I think zvadhakwa honestly speaking, because now tiri kuona kuti iye akapedza nguva achitry kusecure deal reku-Starlink. Hanzi IMC company zhinji yake yaita. Makaiona mese achitaura mazuva aya vachinzi IMC company vachibuda vakatombo try kuda kutsvaka kuganza isusu tine ma-connections ka totoshandisa that connection. Hapana pekuti tingazonzi kana kuti minister kana kuti MP from opposition aende achinowana that opportunity kuna president vanenge vasangana kupi. Zvakawanda zvakataurika madhezi acho, but nhasi ndiri kuona kunge panapa zvadhakwa. I think it's a bombshell. I think it's a bombshell because madhezi acho iwayo Starlink yaitodhura muZimbabwe yaikonotonzi 1200 kana wazoona akachipa akachiti $850 ndo mari dzaitaurwa paStarlink. But as of now ndiri kuona Starlink yacho yatobuda itodedzera kuti maakutenga Starlink direct ende iri kutopinza Starlink kit kwete zvekutamba ende unobhadhara paapp apa ndokunobhadhara it's $200 minimum yacho, kana uchingodawo standard inenge ichita $350. So kureva kuti kana wachuza iyo ye 200 unenge uchibhadhara kunana 230 koko wozojusa $50 monthly. Kwete kuti unenge uchizoona inenge yatouya ende kutojusa kwacho kwakatochipa. Hapana pekuti uchazopfura chimbenda kune makambani amwe. Saka total yese kana wada chese chakakwana chese chine chiri ku $373. Unongoisa unenge watongobayirira ka $50 kako utongopinda hardware yavo yeningirikini yepa Apple something wakutojusa zvakatovharana. Zveyazvo zvekuzonzi Wikinero Chivhayo IMC had secured an exclusive dealership license. It is not yet clear whether Starlink dropped the deal as it is now selling direct, because customers akutotora zvinhu direct. Honestly speaking, andikunyemberana customer akutongobhadhara straight number. Hapasina zvaya zvokunzi iwo neconnection rwakambwana kuZANU-PF kuchichi, because chakatoitwa pekutanga pepe. I know a lot of people were confused zvekudaro kuti panapa hatichaona Starlink yacho ichiuya. Ingawane vanhu vacelebrate vachiti vamunanga kwavasaina license kuti Starlink ipinde muZimbabwe. Chakatoitika yakasainwa kuti yabvumidzwa kuti ipinde muZimbabwe, yakasainwa kusainirwa papepa ndokwakaitika. But this guy manjeka anganga aona business opportunity pamusoro pazvo. I don't know now kuti zvichiri kumeka sense to him here, since vanhu vakubhadhara $200 3 something ichitouya direct vachitokudeliverera zvese nedelivery fee ipapo. You know, Elon Musk is that guy anoda kurerutsira vanhu upenyu. Ndozvakatori even kana vari kugara naye kuside kuna America they know him very well. Ndosinoona kuti zvinhu zvake zvese ndezvekungorerutsa zvinhu, so hadi kuti life iwo mada kuti life ite soft kumunhu wese, ndo iye zvaanoshuwira kuti zvinge zvichiitika. But kuZimbabwe it's a different story. That's why uchiona kuti chinhu chese chikada kumhanyirwa nemapoliticians zvadhakwa. So uchiona kuti vakada kutanga kumhanyira kuti toda kusaina Starlink because vangawanzwa zvema 1000 something vakati rekedza tinoisaina 1000 something pamwana ndobva vanyora pavaweka pasi. So muZimbabwe almost population nanaira kunana 20 million vanhu. Tikati 1000 pamwana wese kana kuti wotozongoti minimum 10 million people tinenge takafane mari. Ndosakawanzwa paipa vaiganza you know one day you can be a billionaire what chinchi zvese zviya. I think zvapera because Starlink yakutumira zvinhu zvacho yega. Ndo maonero angu. It's not because diri rakavharwa because of zvinhu zvakamboitika zvekushaya hana zveke zvaita zvezvo kubuda chiganza. I'm not saying that, but ndingoti Starlink yacho yakuisa zvinhu direct. Now kuti diri rake rirambe richimeka sense, anofanira kutotaura neStarlink yacho otanga kutengesa zvinhu izvi pa same price. Achitoudza kuti ndanga ikuoffice kwangu mangosvika muchingobhadhara ne same price, because akangosangoita zvinhu izvo same price zvakatodhakwa. And it's bad news kune mamwe ma service providers vaivhaira. Kune zvimwe zvavanhu zvokuti waisvika ukati ndikuda sim card risina kulokwa, vanotukudza zvokupenga, vanoda kuti upuwa bribe munhu ari pabasa. What kind of business is that? What kind of company is that? Ekuti mimi munorana muchiomesera vanhu zvinhu munyika and you enjoy that, unofanira kucreate scarcity. No,
pamwe pachibada kugutsa ruzhinji dai makampani akaita sana chingwa achibika chingwa 1-1 zvekudaro vanhu vaipedzera vaita plan B yekuti takungojaira chimodo, you understand. But apa vanhu vanga vatojaira. Kune imwe futi yanga ikutambire kunziri kuba mabundles, but thank goodness Econet ndakanzwa kuti yakazviita futi iko zvinezvi itori unlimited rakachipa, saka competition yacho yatomo mufield kudhara, and these guys they were ready. Vanenge zvingomilira kuti pauya anova challenger. That's why uchiona sometimes tingoti even in politics ngakuye mapolitician vanochallenge even the ruling party, so that ruling party ikaona kuti pane munhu ari kuuya achinyatso challenge zvine power, vanoita zvinhu zvavo neorder, because at the end of the day vanozongoti chinhu chakakosha kuramba ndiri pabasa ndichishanda, that's all. Zvinhu zvese zvitakutomboisa paside, even corruption inoenda paside because of competition. Now tarisai zvaakuitika, zvinhu zvatoma nake zvima network zvimwe zvaivhaira zviya. I'm telling you right now vachavhara, ende vari kuvhuzovhara because vanhu vakajaira kuenda vachinoningina ikoko havatodiwo zvokunetswa network. Starlink inoita kumhanya kudai, so ibhiza. Saka hapana poti ungazobhejera zvimwe zvima network zvezvo ibhiza, zvimabhiza zvine nhumbuka, unonga wakubhejera bhiza chero. Ndo nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe, ndina kuti ndingoya nayo kwamuri ndichikujekeserai kukuzivisai zvinhu zviri kuitika paground. Ende panapa panonzwa Coolian TV, unochingovashanya panapa kari kekutanga. It's very important kuti ungogara wasubscriber wojoina this amazing family, patinokupakulirai nyaya dzese dzinenge dzichiitika.